Uyo mukadzi uyo anonzi Privi. Privi andazviona seakangwara achizviita zvemanjuzu njuzu chichi. Ende ihure ramakoko anoita basa rokutora varume vevanhu. Inini akangotora baba ropa nanhasi havana kudzoka ende mukadzi uyu akaona akakutorera murume wako haadzoki. Anoita zvemushonga hamheno zvaanozoita ikoko kwaanenge achiita zvinhu zvake ikoko. Anozviti ndiwe manjuzu. Ndozvamuri kuona ari kuita tamutevera isusu tikatirega tizume kamera ari kure. Ndozvaanenge achiita izvi nguva zhinji. Ende kunonzi varume vevanhu vaanenge atora vamwe anotora mapicture achiisa mumabhodhoro. Mamwe achitora mazita achinoisa mamheno zvaanonoita nawo mazita iwayo. Murume wachona akatora haadzoki ende usafunga kuti anofaka kuteerera, hambokufi akakuteerera. Baba ropa vakangoinda pavakazorambana vazorambwa. Anoramba munhu akuona kuti munhu haachabatsiri chunhu. Rinenge rangovafuza asisina kana chinhu chero basa rapera. Ava murombo asi achimutora anenge ane mari anotsvaga vanhu varume vane mari vaivai. Saka vakadzi chenjererai munhu uyu. Isu toda kutomubata izvezvi tichitomuburamba. Toda kumuvinga ipapo paari chaipo chaipo tinomuburamba. Seni nditori nehasha naye zvisingaiti. Munhu wakaparadza imba yangu. Wakaparadza imba yangu. Kuparadza imba yangu baba ropa vakangoinda vakaenda ende vakazoita rombera makokosi zvokuti chero nena handakana maezi achigara navo. Iye zvino vava neumwe futi wava navamwe vaanotora maraini matinogara mumuningirikiri umu. Haadi kana kuona varume vevanhu. Ende anenge ane mushongo wokungu magineti here yekuti akangotarisana nemurume womunhu kana kuti hamheno zvavanoita varume vacho. Ende havamurambi. Anenge achivada vachipengesana zvokuti chero iwo mukadzi haumbovoni kusomunhu kana kana. Mukadzi uyu ka. Privi uyu ndoda kuti ndimubvudze vanhu wepo anonzi Privi mukadzi uyu anonzi Privi anogara muCapricorn Privi uyu anorwadza munhu uyu akakutorera imba yako unoputsika zvisingaiti inotoputsika ende haufi wakaigadzirisa murume wako anodzoka ravarombe kuda anotora malake varume kana kuti anotorei chevarume chaanoshandisa achiita izvezvi zvake zvaanenge achiti zvemanjuzu takamutevera isusu tikatoda kumuona tikazuma iye tichida kundomukwada setoda kumurabha ari pamurume ipapa paningiri parwizi ipapo paari tichida kumurabha zvisingaiti toda kumurabha zvokuti hachero zvamanjuzu zvachona nemishonga yachona hatina kana basa nazvo hatina kana basa nazvo kusiri kufa ndekupiko ngaaite zvemishonga yake varume hamheno varume vevanhu vaanotora ende anongoda vevanhu mufunge ndisingu madha vakatoputsa imba yake kutoputsa imba yake achida varume vavanhu hurere munhu anonzi Privi munhu uyu toda kumukwatura. Toda kumurikita hurere munhu rinomeya muno muningirikiri mukapa kuzotsvaga varume vevanhu kuzotora varume vevanhu ndozvo zvaanorarama nazvo izvi achitumira vabereki vake mari kumusha uko isusu tichikaura nevana tisati tava maningirikiri tava masingu nenyaya yake imba yangu yakaputsika ini baba ropa vakaenda nenyaya yake. Ivo varume vacho vakapusa stereki. Mukada kumutarisa kumeso kwacho haamboratidzikikana. Hamene kuti ane mushonga here wokugwegwa varume kana kuti ane chii. Manje toda kumukwaturira ipapo paanoitira zvinhu zvake ipapo. Toda kumukwaturira ipapo. Chifambi chose chichapera. Bishu. Mumuchenjerere.